Right. Vazukuruka pamanero anawo handisuda kunyanyotaurisa handiti sekuru wenyu anotaura handi munongoiziva manero anawo handisuda kutaura nekuda kwekuti pane vamwe vakuru vasvikawo vataura zvavataura. So what I'm going to do is I'm just going to read ndichangoerenga zviri panapa zvataurwa nevakuru ndo zvandichangoita handiti. Right, kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to please subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell whenever I upload a video. You will be notified. Thanks very much to all those who continuously are supporting this channel, our family channel, and it, especially our subscribe, and it, thanks very much. And it, so now pane zvataurwawo nevakuru, the former president of Botswana, vakanga vari president from 1 April 2008 up to 1 April 2010. Right, his name is Ian Khama. And it Ian Khama vanova ivo munhu akazvarwa mugore musi wa27 February 1953, meaning kuti is 67 years. Right, varatidzawo chihanya kana kuti varatidzawo kuti zvechokwadi upenyu hwemazimbabweni matters kwavari. Anditi nekuda kwemashoko avo nezvavaitawo vasvikawo pavadanawo mazimbabweni vakasvikawo pavagara pasi navo, and awa ndo mashoko avo avasvika pavataura. Anditi vabva vataura ivo vakati, as we are all dealing with the change in our lives, let's not forget to pray for our mothers and fathers, brothers and sisters in Zimbabwe, as the situation is deteriorating every day. Today I hosted Zimbabweans in Serowe to appreciate their plight. Martin Luther King Jr. once said, the silence of the good people is more dangerous than the brutality of the bad people. So let us all stand with Zimbabwe and condemn this brutality. And in ndikuverenga zvainyorwa nemukuru, and ndo zvandaisawo paside. I think you can read for yourselves. And ndo zvataurwa na Ian Khama, and it is Seretse Khama, Ian Khama. Right, vabva vanisawo hashtag yauti Zimbabwean lives matter, and the prayer for Zimbabwe, free Zimbabweans. Handisiri ndadaro, ndo zvandaisa fesi yavo iritoripo, ndokunga muri kuiona ndoiri apa. Havana kuzvitaura vakawanda, meaning kuti zvoni munhu ari kutobatikana nekuda kwemamiriro situation emuzimbabwe, especially one nyaya yebrutality yavataura. Vari kuti wai wakati fanira kunge tiri tinorarama tichidaro, vanhu havafanira kurarama vari vanochikidzirwa kana kuti vachitya munyika mavo. Handiti ndofunga ndakambotaura kuti muzimbabwe tine inonzi freedom of speech, tinayo muzimbabwe freedom of speech, but chinonetsa ndechekuti freedom after speech. Handiti so vanhu havafaniri kutya kunge vari vanotaura kuti ko ndikazotaura zvinozoitika after. Handiti ndofunga handina kutaura politics vazukuru, handina wandashoora, handina wandadii, ndangotaura mashoko akanaka. Ndichadzokorodza zvakare kuverenga mashoko ataurwa na Ian Khama. Ataura akati, as we are all dealing with the change in our lives, let's not forget to pray for our mothers and fathers, brothers and sisters in Zimbabwe, as the situation is deteriorating. And every day kupi ku Zimbabwe. Today I hosted Zimbabweans in Serowe to share thoughts about the current regime and appreciate their plight. Martin Luther King Jr. once said, inzwa zvakataurwa na zvavakotawo zvakataurwa na Martin Luther King Jr., and the silence of good people is more dangerous than the brutality of bad. Inzwa ika ukaona munhu akanyarara vazukuruka, munhu akanyarara ane ngozi kupfuura ini hangu sasekuri ndine noise. Handisi kuwedzerana kana kutapudza, ndangotiwo ndingotaurawo zvotaurwa nemukuru. Handiti so let's pray for Zimbabwe. We as Zimbabweans, let's pray for our nation, our mother land Zimbabwe. Handiti
kuti zvinhu zvinge zvinochinjawo patinodawo change tionewo change handiti nekuti nyaya yachona iri kuratidza kuti iri kuramba ichitaurwa nevanhu vakawanda, asi zviri kwatiri mazimbabweans kuti tinge tiri tinomira handiti tingewo tiri tinomira pakuti upenyu hwedu hunge huri hunosanduka. Unoziva here kuti muvakidzani wako anogona kukubatsira uya kuzosakura munda mako, but zviri kwauri iwewe kuti unge uri unorambira pamunda wako uchisakura zuva nezuva. Tinogona kuita humwe, but isusu hatifaniri kungozoramba tiri tinomirira humwe handiti. Tapedza ndini sekuru, ndinotenda zvikuru nesapoti yatiri kuwanawo kubva kumativi mana enyika pasi rese, macelebrity, vanhu vane simba vanogona kunzwika vari kuramba vachitaurawo pamusoro peZimbabwe. Much love.